Hello everyone, ndinoziva kuti kwamuri kuri right always boss ina handidi kuwana vanhu vane stress kana usina mari hazvina basa uso watanga nokushaya mari vanhu vese vanoshaya mari zvikatoda nenditotaura newe so hapatori no mari hazvire kuti munhu wese anenge ane mari zve but hazvicharevi kuti unofanirwa kusuwa nokuti hauna mari kana kutadza kufara kana kudii unofara even pasina mari. The Bible says always be happy, farai muna She hazvire kuti mari kana kushaya mari zvinokuita kuti mufare. Nhasi ndichataura nyaya yatiri kuti thank you Baba Manyeruke, ndo nyaya ndiri kufamba nayo zuva ranhasi. Munhu andoti saka prophet ndozvamawira kuzotaura ndozvandatowira izvozvo saka unoti ndawira kuzodii ndai kuzotenda Baba Manyeruke. Toda kutenda one of the Zim legend gospel artist Baba Manyeruke. Even yesterday I saw the president honored him a few hours apfuurawo that even his excellency has honored him vakamuisawo kustate house vakamuitawo congratulation which is good zvinotifadza ubhozi vanhu vespiritual world. Handiti munhu anoimba gospel munhu anoparidza tese tiri kuita inonzi evangelism saka takafanana before God tiri kuparidza tese anoimba neanoparidza tese tiri kuparidza handiti saka tese tichiparidza kudaro saka umwe akaito chakanaka tinotendawo kuti aiwa umwe weduwo ari kuita evangelism through music anono his excellence zvinhu zvinotonakidza vanhu vazhinji vanoda kutoona his excellence but vakatadza but tinoti congratulation Baba Manyeruke makafambawo zvakanaka zvokutiko zvino you are now retiring at the age of 81 or 80 years which is a good year. Tinotenda zvakare musiki tinotenda Mwari zvakare vakakupai makore akawanda kudaro 81 is not a joke guys. Kurarama unewaonawo vazukuru nevazukuru endi baba vagospel warriors anoimba zvake but tinotenda une mhuri yamakapiwa naMwari nezvese haindovaziva zvangu Baba Manyeruke but ivo havandizivi. Indokuziva neZimbabwe vese but inini hamundizivi and hauzivi ndinokuzivirai kupi ndovaziva Baba Manyeruke ndakamboona zvangu before ndisati ndarise ndisati ndava one of the major prophet muZimbabwe saka tinoti congratulation Baba Manyeruke nekurova career yakareba almost decade after decade after decade after decade muchingoimba vana madhimoni vanani dzakawandisa vana even makorokoto nanhasi ichiri kungonetsa isongo yakaimbwa hamenorini ndofunga ndisandazvarwa but nanhasi makorokoto ichiri kungonetsa hakuna muchato wekuti chero mukabudisa zvenyu zvimasongo zviri kuuya nhasi but makorokoto inotoridzwa pamuchato chete. Mungaunza malatest but song inovhura michato ndimakorokoto saka murume akarwa kurwa kwakanaka saka zvinodawo thanksgiving handiti hatingangonyararo kwaitawo chinhu chakanaka chakadai kungoti tongonyararaiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Tinofanira kupa thanksgiving handiti tinofanira kupa thanksgiving because murume akabata basa epo anoti ndarwa kurwa kwakanaka now is time to rest so pane nguva yekuresta haurambi uchingotamba bhora haurambi uchingoita zvakati saka tinoti Baba Manyeruke aiwa hamakarwa kurwa kwakanaka makabata basa zvisingaiti tinoti go well munoitawo munodya inonzi mudya ndigera nditika enjoy the benefits because makashanda zvisingaiti but message yangu haisingogumira pana Baba Manyeruke chete ndiri kuuya kuvaimbi ndiri kuuya kuma-actors ndiri kuuya kuna whosoever ane chaanoita muupenyu anozviti is a celebrity whether unoimba gospel kana kuti hauimbi gospel kana kuti unoita zvekuacta comedian kana whatsoever I don't care. Ndorangotaura nyaya yema-celebrities in umbrella term kuti alright the Bible says dzidzai pamuonde so pamuonde nhasi tichatora Baba Manyeruke kuti alright legacy yavo munoziva kuti vasvike paya zvinoda control guys handiti because haukwanisi the Bible says you cannot save two masters handiti you cannot save two masters kuti iwewe uri kusevha uyu uri kusevha uyu aiwa hazvibudi izvozvo you save one master so Baba Manyeruke atambonyaya kunzwa mascandals kuti vazodai vanhu vane mukadzi wemunhu zvazodai kumashows ikoko because kumashows tiri kukuzivai vaimbi especially zvenyu vasire gospel rinenge riri basa every show unongwe mukadzi every show wonurudziwa muri kuita chaiwo. Ndakamboiparidza nyaya yekuti impartation by sex ndosaka muchizopedzera mava madofo career inopera because pese pari kurara nemunhu the spirit iri behind the person handiti kutifunudza kuti wadai nemunhu handiti the spirit iri behind the person it's now imparted to you because vanhu vanoimparta zvinhu zvakasiyana through laying of hands handitika through spiritual connections even pasina contact tokwanisa kuona inonzi impartation even saka any pari kuita contact mukadzi yakabata nguo yaJesu simba rikabuda saka kurati Jesu anga ane simba kana ane madhimoni akutouya kwauri kana ane macases akutouya kwauri kana ari musatanist akutouya kwauri saka muri kuitwa imparted vaimbi that's why muchizona muimbi anozongopera all of a sudden handiti especially nyaya dzekurara nevanhu dziri very dangerous hauzivi munhu wauri kurara naye uchingonorara neumwe munhu
career yatopera. Saka vaimbi tiri kukurudzira dzidzai zvakaita sena Baba Manyeruke vaita zvekuimba vasina mbonye zvemascandals. Handisi kuti havana zvavakaita kana havana chi, handizivi, ivo ndo vanokwanisa kuzvipindura 100%, but tiri kurate according nezvatainzwa kuti 50% or 70-80%. Aiwa, that man was clean because hapana zvatakambonzwa, but we cannot say 100%. Even pa DNA test vanoti 99.9, havati 100%. Saka handizobvumidzwi kuti nditi 100% because ndikati 100% ndavafananidza naMwari. Only God is perfect, handitika, but tiri kuti he strived because ukaona zvanhu zvakaita Prophet Madungwe asimbonyambodzotunya ndiri kustrive aya zvinoti havauyi, vanouya. Saka chiri kudiwa vaimbi vese musavhura mazipi enyu guys. Muri kumashow, ita zveshow yako, handitika. Kana uchida kuvhura zipi, ibva wavhura zipi, uri kupa kwemukadzi wako, handitika, woenda unoridza kumasvingo wodzoka kumba wovhura futi zipi. Kana uri uchingovhura zipi uri kushow uchiita weti chete, kwete zvokuti vhura zipi uchiita pese pawaenda. Yesu unogona zvona sokuti uri bhuru uri chii, but because tine vamwe vanoti haedza haina basa mazuva ano, hatongomwa mapiritsi. Ndakaauthoriza kumwiwa kwemapiritsi, ndikati mapiritsi inature yakasikwa naMwari. Saka nature ndo inoporesa, kana kuti maprayers, zvinhu izvozvo ndo zvinokuporesai. Saka Mwari kuti ndongomwa mapiritsi ndoenda, but izvozvo hazvisizvo zvokuti vanhu tava kuti chiitai careless, handitika. Zipi inovhurwa uchiita weti chete, handitika. Zipi inovhurwa uchiita weti chete kana kuti wakumba kuna madhamu. Kusina kuna madhamu tizha. Ndosaka Mwari vakakupa mukadzi, because Mwari vanoziva kuti haukwanisi kurarama usina mukadzi. Adhamu akazvitadza, Mwari vakamuti omubatsiri. Mwari vakakupa wako wekuti zhezheudza kusvika pawada, handiti zhezheudza chero 6 to 6, handiti hamheno nguva anytime yawada chero masikati, it's tea time, handiti. Saka kumashows kwamuri vaimbi tiri kuti hatidi hunhu hwakadaro kuti pese zipi yangoti kwara yavharwa futi, munhu wese anoziva bhodhi yako. Zvinokuvadza upenyu hwako, handiti. Tarisai vamwe vakuritaya. Munoziva pane chochoti pane mumwe munhu kuti akatoti ndakamitisa mwana wangu, hatomudi akazodai nemunhaningi, akazodai akazorepa akazodai zvikazodai zvinyaya hazviperi. Vane echimitiro chingogara echimitiro ichingokunyora zvakazoti zvakati nezvakati. Aiyo, especially uri munhu wegospel kana uri munhu wechechi, hazvibvumidzwi ngoti yes, the Bible says there is no smoke without fire. Munoziva sometimes panopomerwa munhu paya, hazvirevi kuti panenge pasina chiripo, bhozi hapakwanisi kuita utsi pasina moto. Pane zvinenge zvichitomboitika 1 2 1 2 1 2 1 2, but zvimwe zvacho saka batasotaura zvakawanda pamusoro pazvo. Saka tiri kuti makorokoto kuna Baba Manyeruke makafambawo zvakanaka. Ndozvatiri kuti vaimbi vari zimdhanso, sungura, vana hip hop, handizivi mataipa mungapa. Yes, ndozvati mazuva ano muZimbabwe, amenoti Zimbabwe tinenge takutosarira kumashure. Munhu wese akangoita chimimbi chake, munhu wese akangoita music yake akutongotumidza surname yake. Varume tine sungura chete, tine gospel, zvatopera. Zvafana kuti totoimba gospel ndakutoti Madungwe gospel, umwe akutoimba ava kutoti Piri gospel. Hakuna zvakadaro. Gospel it's gospel, sungura it's sungura. Hakuna zvekuisa kusurname yako, hakuna zvakadaro. Even kuAmerica, that's why America is prospering, handiti, because America inoti America ndika inopa America kuti we hip hop inongoti hip hop auya anongopinda mu hip hop auya anongopinda mu R&B, but muZimbabwe ka chazara sitanga na sungura kana gospel tangwa ni maseni munhu zara seni munhu ndo yakutonzi ndo music yacho atopedza munhu andika kana chinzi Madungwe yakutonzi Madungwe music akona zvakadaro kutopusa kweka vaimbika ndakumbokupeyo advice aiwa today little bit zvinhu zvedu zve professional and zvanoti anonzi ma African movie eku Nigeria havana kuzombochinja zita anonzi ma African movie munongosvika muchipinda ipo inongonzi Bollywood blockbusters yeku India zvatopera nditika Nollywood yeku Nigeria matopera dzanditika yekuna America futi zvatodi Hollywood zvatopera nditi manje zvinozichenye mazita hakuna tine gospel nesungura ne maybe ne GT zvatopera maybe ne reggae ndo music iripo kana maybe ne hip hop yakataka zvitora kuna America nditika even South Africa hadonomboseka zvaku South Africa vanonzi tavani amapiano tavane kwanzi chikune amapiano tikambotanga inzi kwaito ikazombonzi chiko ameno zvakangofanana paringo mix beats hapana payama piano yanga iri kwaito yanga iri chivana peni vachiuya yanga rimwe zita vaimba rimwe South Africa akuchinja chekuita sokuti zvasiyana zvaitwa nana peni nezvirutwa nana makadzi ukatasa music yamakadzi neya peni zvakangofanana machikosi emungamutaso aingorova izvozvo zvema beats vainzwa nemwe ainzi chiko ainzi I can't remember zita rake machikosi anditika but ndizvo zviri ngoitwa nevaimbi vari muSouth Africa inonzi kwaito yakunzi house yakunzi amapiano vanhu mutikwanira
hapana zvamuri kutiitira mazita akangofanana ngochinja zita ndozvakuti ive saka kuSouth Africa manje varikuita sekuti tava neamapiano kwane music hakuna music iriko kwaito zvenyu zvatopera yaunzi house ikonza kusinza house yaunzi amapiano hapana zvamuri kuita even muZimbabwe manje muZimbabwe akatsvaka kasityle kawo vakangopota vachiti aiwazve munomuya kunzi munangotora chisinemu chake umwe anenge achingonzi ameno chegotsi handiti yava kutonzi chegotsi music handiti akutorova music hakuna zvakadaro ati hakuna music inofa yapinda musenemu yako handisi kukudhisai vaimbe but ndikutaura chokwadi if you know the truth shall be indeed because toda kudzidza pana Baba M.Manyeruke. Baba M.Manyeruke vakangoti tiri kuimba gospel havana pakamboti Manyeruke music handiti vaingotiwo gospel vaingonzi gospel artist zvatopera manje mazuva ano umwe nomwe anoenda kuti senemu yake inzi ndo yamusic aiva chingoti indonzi ningi tsvete senemu but ndinoimba sungura zvatopera because tikaenda kusungura izvo zvika tine vanhu vakawandisa tikaenda kugospel tikaenda kuhip hop even zvakasiyana but muchimba same type of music sezvandataura kuti yese kuSouth Africa ndiana muchikosi zvaingoti vana machikosi vachingo rhythm paisaridzwa magitaristere kana nanhasi ndo zvingosasa but inenge ichingodzizita saka tiri kuti vanhu dzidzai pana Baba M.Manyeruke because Baba M.Manyeruke akafamba zvakanaka saka vaimbi siyai zvekuvharavhara mazipi zvenyu izvi mudzidziro pane the legend saka munhu wese tinoti aiwa baba vakarwa zvakanaka saka tinoti follow us on our platforms chaiwo TikTok Madungwe TV, Twitter Madungwe TV, YouTube Madungwe TV, Instagram Madungwe TV, Facebook page Prophet Madungwe Church page. Church line kana une moteka kana ye automatic unoye papo pa 0776231156. Saka nhasi ndadzidzisa handina muimbi wandinovenga ndangobatwa nyedzi vaimbi because anozi Madungwe akuti aiwa hatingotaura dzichokwadi handina totowirirana navo vaimbi vazhinji totovaindoza but pamwe pacho techingobuda musaga tichizongoti saka ndizvozvo varume music inongoti tongone same type tatopedza nemi so thank you all.